Social media mandinoswera ndiona nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, ndirimo nanhasi handiti ndini shefu mahosi zvimabhosi handiti so ndiri mastreets kudai zvika ndazoshanyawo nekumapeji nekuchannel kweshamwari yangu anonzi Niza Boom direct handiti ndikanoona zvinhu zviri kuitika Niza Boom abva anaunsa nyaya yandoda kuti ndinge ndinokuzivisai. So chiteerera usati wasubscribe paSaint TV. Aiwa kaSaint TV mukana uchiripo wekuti usubscribe mahara, it's for free. Turn on your notification bell kuitira pega patinouploada mavideos you'll be notified. Pega patinounza nyaya seizvozvi iwe hausare. Ndichitoti zviri kudii kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Vazukuru Niza Boom abva anaunza kuti zvoni achange pane zviri kuuya naProphet Talent Madungwe. Prophet Talent Madungwe of recent vakaonekwa vachificha pavideo, musical video rinonzi Made Raja Praiser. So Prophet varoradza kuti is venturing little by little munyaya dzeart handiti maprophets takamboona Java akacriticizwa Stereki paakatanga kuita zvecomedy handiti Java manje haizozwanza poza dzimwe comedy dzacho aitodzitira nekuchechi ndokutsotsonya handimuchiriziva ndiProphet awo. So Prophet weMadungwe vakupindawo futi vachanga vakuitawo zvemadhirama muchingoona vachingomira nana naSenzeni nana Dhimba nditi so ndozviri kuuya zvikuru. Hatizoti vachapiwa patipi, but Prophet pandakaita nawo interview vaiindicata kuti zvoni vakataura futi kuti he distanced himself from video Raja Praiser, especially papati yevasikana vemabum shots handiti so zvavanofunga kuti hazvina basa ndezvenyika. Prophet vari kuzvidistance nyange vakaficha vari kuti aiwa inini pangu chete, onai pangu chete, zvimwe zvese izvi mune makuzvionera ka I'm distancing myself from mabum shots nezvimwe zvese zvinenge zvichiitwa pamavideo. Ini ndiri kungomira nedenga kunyange pamavideo. So ndonyaya iripo vazukuru. Hamene kuti munoiona sei naProphet team Madungwe hausi mukana here wawatoita nekuti munhu ari kutrenda, munhu ari kutotrenda, mukana watozaruka kauyo wekutoti rimwe basa kare because acting entertainment industry ichagara iripo as long vanhu varipo vari vapenyu, nyika ine vanhu, people want to be entertained handiti inova industry yakadi yakanaka. Ende izvi zvakatoita saProphet munhu wese ane achida kutoona kuti vada kuekta vachiita sei. So gadzirai kuNiza Boom kuti muzozvionera. Ndochandati uye zongokuuploada inini so kukuupdata kuzokuupdata vazukuru vasekuru Saint kuitira kuti musanyanyosara pane zvinenge zvichiitika. So from Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, comment section ngaibvire titaurirane ikoko ndichiti much love.